Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Sengezo Chavangu arohwa kuita kunge achafa kurufu kwanga akaenda uko achibvunzwa kuti wakapuwa mari naED timu yevaRakashi ZANU-PF. Eni zviri kungotenderera wakakonzeresa. Tererai. Wakapiwa marina ZANU. Chavangu. Wakapiwa marina ZANU. Chavangu, how much? Wakapiwa marina ZANU. Wakapiwa marina ZANU. Wakapiwa marina ZANU. Azvichinje kuti zisaya resenate and I'm proud ukuthi akaraswa nevanhu vakataura but ini ndakati haifi yakwanisa kuti ivharwe. Wakapiwa marina mnangagwa siziwe. Akarwirwa nyika Wakapiwa marina ED tikwanise kuti Zvizai wakapiwa marina ED nasi apinda afa erisenate. I'm proud. Wakapiwa marina. Wakapiwa marina. I'm sure mazvinzwira mega zvanga zvitaurwa nevazukuru vambuya neandi havasi kufara nezvakaitwa naChavangu. Munongoziva mega Chavangu ndiye akapa ZANU-PF 2/3 majority yekuti itonge. Munongoziva mega zvaakaita, akatanga kurekola ma-MPs zvinhu zvisati zvamboitika kana muZimbabwe, achingorekola achingoita madiro kunana Scott uko mabvuku akadedzera kuti ndakanganwa chichi akangosiya Scott akapinda. Zvinhu zvinotonyadzisa zvinhu zvakaitika kuti Triple C iparare. Ndo pakazobudawo vana Chamisa wakangona kuti rikatingobuda ndiye fesi anonzi Sengezo Chavangu, ndiye nhasi anga achibatwa achibvunzwa mibvunzo. Munhu wacho kusatonyara kutoenda nekurufu kune vamwe vanhu achifamba achiita zvinhu zvaanoita zvinhu zviri legit. Saka vanhu hapana munhu asingazivi kuti Sengezo anenge ari kudya neZANU-PF, anenge ari kushanda neZANU-PF. Zvinova izvo zviri kuita kuti vanhu vatsamwe vamubvunze kuti wakabhadharwa mari, wakapuwa mari, sei uchifamba uchitenderera nezvi Zimbabwe vanhu vari kutambura nepamusaka pako iwe Sengezo ndiwo wakakonzeresa. So handizivi guys tinoti kudii nazvo, asi vazukuru vambuya naenda varipo vafara vadedzera kuti dai varova too much kusvikira vauraya munhu mutengesi wetimu yevaRakashi ZANU-PF because ndiye akakonzeresa zvese. Makazviona zvese zvakaitika guys. Mufesi uyu akaita zvinhu zvinonyadzisa, akadedzera kuti pati ndiyake, Chamisi pati haisi yake. Thank you so much.